zvigaro zvose zvakudziwa. Handidi kuda kupedza nguva zvitaura zvokwasisana. Voice rangu ndo matangira ano asi richavhurika. Ukaita zvakaipa wazviitira, ukaita zvakanaka wazviitira. Zvoreva kuti vautete vakazviitira zvakanaka, ndosaka tese tiri pano. Ndanga ndichirangarira rimwe gore ra77 pamusuma panapa pana comrades tipavire mabhunu panapa vanga vavasonera ainzi masatani majino kutangaya ainzi kana macomrades kana ainzi kana vakudi kudarika road akafurashira kuti hamuoni vakamapfeka pano. Ndotondera zverimwe zuva helicopter yakaenda pamusoro papana nacomrades ndakukanga mazita ravo asi macomrades iwavo 1979 musi wa 25 December vakanorowa hono muzvishavanomo vakati heyo Krisimisi ndakanga ndicomrade ani makanga muine chibagomo varapa ndege kati kana wavutete pindai mutape zvikanzi baba tofiramo regai timi nomusumo uyoyo. Ukaita zvakanaka unozviitira. Handina kuziva nerimwe ramazuva vachapiwa ugamba munyika. Muri munondichallenge on. Ukaita zvakanaka unozviitira. Tati fambe varimo munyika. Andakambotaura kuti akakuburira mureforma asi havana kunzwa. Vana tikaenda kuzayoti havana kunzwa. Ukauya muri munonzi toka vakati ndakuda mabhabhatidzwa. Ukaita zvakanaka unozviitira. Havana kuziva kuti vacharwara asi vakati ndakuda kuenda kuna Mwari. Ndoita sei nganditendeuke. Ndosiya ipapo. Gore rati 2012 ndo gore ratanga kurwara baba. Ndakutaura nhoroondo yokurwara kwakaita kwautete nokufamba kwatakaita navo. Nepatakapinda napo nditenderei ndoda kutenda vakatibatsira. Pandakatanga muri yakandibasira, patakaita second step muri yakandibasira, third step muri yakandibasira. Ndoda kutaura vanhu ivavo. Ndoda kutanga kutenda vezino. Ndichita kuti babangu varwara havana kuda kunyima motokari, havana kuti nyora off uye una baba vako vaingoti manya maingokuti havakutitira havamo. Ndasingapiwe mazuva ndokutendai. 2012 ndabva pavezinwa kwakaita mhuri yekwaMutsuke. Ndofuta makamboona Mazda Motor Sales yakamanya mumuromo. Ndipo vatanga kurwara nechirwere cheprostate cancer. Ndochaita kuti vasvikire tinavo nhasi pavazozorora apa. Hama vadikanwa, ndakanga ndisingazivi kuti kana une chirwere cheprostate cancer unoita kuzvipatara zvipi. Takatanga kumanya pachakandura zvikanzi marasika, endai kuDriefontein kana kumashoko kana kuSilveira. Taenda kuDriefontein zvikanzi tokustaisa palist ye3 months asi munoda kudofa. Tikabvapo tikaenda kumasvingo. Ukaita zvakanaka unozviitira. Ndobva waenda kwadhokuta Makurira zvikanzi shamwari yangu hamene handisi vakazivana kupi. Ndoda kuti uende kuHarare kuparare Nyatwa. Ndokuenda kuparare Nyatwa ndabva kumhuri kwaMutsuke vava mumaoko asekuru vamuZambe nomwanakomana wangu akashayika Osborn Mawere. Ndokusumuka navo muparare Nyatwa. Ndokuenda kunonzi varimo pakaita rombo rakanaka panodzidzisa zvanzi yangu Miriam Modina. Pakaita vamwe mai vanga vano Dr. Wawaini, Dr.
tichagwera nchaziva usarake zvikanzi ende kuenda hospital vaenda kuenda hospital zvikanzi 3 months zokuti yakati kana ndi baba vangu ava vape 3 days ndipo vakaponera kuenda hospital zokuti waiva nomukurumbira uya ndipanga akuinda kupenjeni akavakumbira this is my last patient ndivakaoperator 2012 zvikaita nani avana right hama dzangu kana taita chirwere cheprostate cancer ngatiregei kuinda tunotemerwa kutambisa nguva ndoda kutaura izvi ngatiregei kumanya-manya kutambisa nguva kuteerera madhokita kunoporesa nekunyengetererwa kunoporesa ndobva vaita zviri nani isi ndobva takangamwa 2012 2013 2015 2016 zvichibva zvadzoka tabva kukalanda hospital tadzosowa muparare nyatwa tamanya navo vachingoti maingozviona tadzokukalanda hospital ndo patakawanikwa nyasha pakazobuda Apostle Toga vakati vautete ndakukupai motokari yomufamba nayo yamuita zvamunoda nayo tichina kalanda hospital ndinokutendai baba ndati murekwa mutsuke Dr. Makurira sekuru vaMuzambe Osborne Mawere hai pane vana vanondichallenge Misheki naTakumawere vana ava kana ng'ombe ngavapiwe ndoda kutaura chokwadi hakuna mwana unoti ipati musaiti chiregai siyana nayo ndinda kuimirira inobudisa 2000 tova kutete varapiwa vana ava ngavarangarirwa tataura Taku naMisheki Takumawere Takunda Mawere naMisheki Jeki tadzoka mumasvingo tiri kumanya nokuti rombo rakanaka ra mudzikoni wangu anonzi Dr. Maimba vanhu musazvinisa pinda kuHarare ndakurapa baba anytime yamunouya musazvinetsa nemari ndokutendai ukaita zvakanaka unozviitira patakanga tiri kuHarare vautete kuparare nyatwa vaizikama kuti kana Toga asina kuuya hatomubati vachingosvika vaToga pindai muofisi umu vonyengetererwa ngavachipinda tichiita chemotherapy handambozviona izvozvo kumbiri yamufundisi Dr. Mwari vakanaka hatina kwatakaenda baba vakarwara ndina muzukuru wangu akazoti ndakutengeserai motokari hanga kuuya here muzukuru wangu mwana watete Maronika burai ndakupai mota iyi kufamba kwatakaita ndiro ukaita zvakanaka unozviitira rega nembokudzokera zvinhu zvakaitika pasuro apo nditenderei baba pavakangoita nano kana nahospital mota yatakanga tapiwa naApostle Toga yakangofamba yatsva zvisingabvisisiki asi yagara 3 months vakati vautete ndimwari vatendera sei zvakadaro kwaiva kurwisa asi takakunda handina rimwe zuva randakambonzwa kuti takaita nharo toda kuti vamboenda kuchiprofita muno mumusha ivakudza kuti handiiti izvozvo uriko Apostle Toga mudzi aninyengeterere uriko Pastor Zanamu mudzi aninyengeterere
ukaita zvakanaka unozviitira. Mazuva ava kunosvika kunopera uko, Dr. Maindi vakati vana utete chovya pano chindi amunogona baba kumba chiregai kutenga matablets akawanda. Vangu vanozodozviona chindi amugara kumba sekuru mawenda kuonai asi ndotenda kuti vhiki inowewo handozokuonai. Sekuru vashayika ndakavafonera ndikanzi hai kuda kwaMwari chandinotenda kuna dhokota vandi kutaura ndakufambisa nyaya dzababa vakandipa mota yekuita mapepa torai mota kuti mufambise basa rababa ukaita zvakanaka unozviitira. Ndatenda ndokurwara kwavakaita baba panhoroondo yavo nechirwere cheprostate cancer nehama dzakatibatsira. Pane vamwe ndingadai ndasiya asi ndinokutendai mose. Imo muno mumusha vazhinji vaimanya chibatsirana pamwe chete. Ndinokutendai mose. Tati usingazvigoni toga ndonhoroondo yokurwara kwakamba kwatakaita hakuna kumwe kwataenda chipatara zvandataura izvi zvakaenda chete 93 years right. Tikandichipedzesa baba igamba inhandichemini vanotamba bhora kana 90 minutes zikapera pasina anenge adliwa kunonzi pindai mumapenalty. 70 years ndo makore anonzi omunhu wokurarama. Ukaona udarika iwayo unongo chimboita mapenalty motadza zvokuti yokupinda mu10 80 kozonzi 15 minutes ndobvapinda futi mu10 ndobva zaita chi 90 zvikanzi iyayo inonzi dual die at 93 years tukavagumira. Ndatenda asi zvamanga kuti vana isu zvedu isu musatifikira vanhu vangangotikanganisa ndimi vakuru. Imi makaramba education muno munere achinoda kupa mission mukapusa zvidhina mukati nyang'ombe pazvidhina munere akachema akachera chikomba kuti kusvika amen hamuna chikoro muno. Ndoda kukutendai chakaita baba tete ave 93 years vaikiwo dai ndangobaka muchikoro icho ndazorora dai ndavaka chikoro icho dai ndazorora. Imi mukaramba varaka vakasapa 93 years munere vakati kusvika amen nokuti makapusa zvidhina muno. Atenda totenda nenhoroondo yapiwa nababa in short yokugwara kwasekuru kuvarapisa kwavakaita. Tatenda nguva inoi tinoipa kuna Sawira vachisuva Amsoroi amchiti amsoroi madzishe ose amsoroi makansela amsoroi masabhuku amsoroi vashandi vose vehurumende amsoroi varume namadzimai. Ndaita hangu rombo rakanaka romwana wahonditora ndanga ndisingakwanisi kusvika kuno makumbo achadi. Yawa nyaya yava utete Elias utete. Kuno murume wataura wokuzvishavane kuti waiva namabhizinesi
murume waigona kusona iye ndiri kuguru wayo ndokwaisvika achiorara kune Friday. Ndofuma ndichiinda mutaundi naye achihodha zvinhu zvake mumahurusera ndaisa kuti umu makanaka, umu makachipa, umu makadayo. Elias Utete munhu akanga ano mwoyo munyoro unoshamisa. Ndava muno ndakasangana navo vakandivinga kuti wadzoka here kubhuya ndikandadzoka kaini ndava panapa kagara tese. Asi avo vashe ndakandoda kusha kuti vamhari kana avashe avashumba inoisha kwanosvika sei pahama yangu. Ndokovona wasvika kumba kwangu kuti vadisova madii ngandiri pano Murambo. Asauya kondisunga kana ndoda kunditonga ndakauyiwa vashe. Kana ndakuya kokutonga ndakati ndavashe usagara kuuya kwangu handikurumi handizishumba. Ndiri munhu wakafanana newe uye tichagara tese tichiwanana. Haleluya. Amen. Munoziva kurasikirwa mukunokosha. Asi kanyika haisi yedu nyika yaMwari. Nai. Mazuva asi edu mazuva aMwari. Nai. Saka hatitendei chine chaitika. Mwari agotikudzawo nesuwo. Yese misoro yamunoona iri panapa torara. Chida usingadi. Hazvikoni izvozvo. Nekuti musoro wauya wakanga usingazivi. Unofanira kudzokera usingazivi futi. Ungozora wainda. Ndinoda kutenda kuti mhuri yose yokwaUtete enge mumwe wavo wenyu apfeka hunhu hwaUtete sebhachi, nyika ine ingagara zvakanaka. Kuno mumwe murume wataura pana achitiye munoti une ikuyo. Ndozvaita UTete chokwadi ichocho. Iye murume wataura chokwadi. Une regai ainde. Tisidzo dzadziwani kuku vazhinji. Vamwe vanoda kufumira pano umwe. VaUtete vanga vasingaiti izvozvo. Ndinoda kutenda yose mhomho yauya pano. Mazvita henyu mauya koviga hama yangu. Ndakambosarudzwa kuva pano padare namakosho. Tichigara tiri pano tichiona vaUtete. Nhasi hakusisira zvekuti kudaro handichasviki kuno handiziviwo. Zviri kwamuri. Haleluya. Musoro hii ndiniti Madhara Bheta ndiri munun'una wa Musindo, munun'una wa vaUtete unova ndiye wakanga tinavo kubva kushurugu tiri vaduku, takakura tiri mumavoko avaUtete. Ini zvandakaita chero kwandigereko kushurugu ndigere zvakanaka, handambohei mbavha. Taibva pano tairima pamhiri apo zvanga zvitsvagwa navamwe. Tikabvapo tikaenda patela shopu yavo ikandigamuchira ini pachangu. Asi zvavaita vanga vasina mweya wakaipa. Pachavo handina kuti vakamboti kuseki kwatiri. Ini ndakabva mavoko avo ndikapinda munorogwa mbulawayo nababa ava ndikanoita basa. Nauchandokumbira vana mai David vanondiziva. Vasikanyatsi kundiziva vanoziva vaitigongera kugara. Ndozita rangu ndichigara pano pavaUtete. Ndaive ndisina pandaiti apa. Asi chandokumbira maningi pamhuri yaSara ai Madhara Bheta vakanga vazvabva vari vaviri. Kuti wangu ini Musindo wakanga ari kushuruku. Akai munun'una ndave novushe chivuya unogara. Madhara Bheta uri kukona uko wanga asina mweya wakaipa. Utete wanga achiziva. Ini ndikambovuya ndokupa musha ndikati kwete tosara uku. Ivo vakakurira kwedu ari mwana weHazani yavo. Saka tikataura zvakawanda. Chandokumbira ndechekuti kumhuri yaSara paMadhara Bheta napano pavaUtete ngavabatane. Kubatana ndo kunoviga zvakawanda. Ukaita nhamo unovengana nehama yako yamwaifanira kupa chikafu.
Saka kana ugere nehama yako muchidya munodya mose hapana nhamo nokuti hama yako chati hama yangu yandipa. Saka asi ndozvitaura vokuda neni handizvigoniwo. Asi chiripo ndechekuti zvandioziva kuna vavutete vakatipa danho rakanaka. Inotenda pamhuri yose asi ndokumbira kuti mhuri yokuno kwavavutete nemhuri yokwamadhalabheti musarashana hama dzangu. Kunzanai kana chaipo mobatana ndatenda hangu. Vana baba papo kuona amukagariwo kuti vakuru vamwe vauya ule mabhenji wavo. Torai muise mabhenji mutende mavagari. Wauya nekuvasaisai kunaka vamwari kuri pano. Wauya nekuvasaisai kunaka vamwari kuri pano. Wauya ndinotenda iyo ino nguva yamasikati akanaka kudai. Ino handichemi nokuti ini ndakandiri dangwe ndakadzidza zvose inokwa ndakabva ndiri mwana wavo wavashi. Saka ndakasvika muno mumusha ndikaita dangwe chairo sezvamao. Ini ndaenda kumunda uku nabakuru vamatukusha ivovo kuzangombe ndobata badza. Tapedza bata badza ticharomaka toita straight line tigoita check row tigozokavira pacheck row. Saka baba vakandidava kuti zvose zvandaita naivo ndakavada nokuti havana ndigamuchira vachiti vakati waita mwana wangu 1 indainzi 1 nokuti kwaindowatanga. Nyange vaya vari kuvakuru ini ndinadiri urugogwe asi vakati 1 kwainokuti handamboona munhu akadai. Ndichisvika muno ndira kutenda ana mai 12 ini ndinoti angoti mai vakuru mai vaduku. Tati mai vakuru mai vaduku. Baba vakanga vasingatauri asi ndauya vakataura. Murume wangu ave kuGweru. Kana baba vaenda kunodhamusa tera vavaritera baba. Kana vaenda kunohodha ini ndaive kumurume wangu Gweru. Vauya nezvose mari inoenda kuhodha. Okay, imbomira nhasi ndinomboti ndipinde mupi munomu ndimbotsvaka vachavatamo vagofuma vachibwira. Hapana chakasara kusvika izvozvi zvatirishomo muno mumusha. Hapana pandinosara. Ndoda kukutendai vana baba munini vangu nevasipo. Hapana vanun'una vangu. Ndoda kukutendai ngatirambei takadero. Ina ndakumbochinja iva vana kumbochinja. Ipo pano vhiki iyo inoenda kunopera ndati ndikavavona ndaiwa kugwadziwa kwangu hakuchina. Zvino baba havoenda ndingosara zvekusisina. Asi ndazodzoka ndoona ana mai maifarai ndonyarara. Ndikatarisa ndaiwa kugwadziwa asi ndakazoti rimwe zuva zvikanzi ndadengoti dai ndadzika sasuko. Ivo vakataura vakati dai mama mbonitisa kumba kwamadhumbu. Vakati chiregai ndingamunetsa ugare saizvozvo zvaanga achiita ini hauchazondioni waitako. Saka ndakukutendai igamba iri ina handichemi ndinova kufara kuchachekegwa ikoko. Tsoka dzenyu dzasvika pano maitiro iwawa ndichasara norugare nokuti mabvudza guruva iri rorudo handambozviona zvakadai muupenyu hwangu. Saka ine kutenda baba fambai norugare tasara musambotambudzika tasara tiri umwe navana vamadzikoma edu. Ini ndiri mai vaduku zvevasara. Ndoda kuti vana mai chero vakura vanun'una vangu hatiite chimwe. Ndatenda Jehovha denga ramatenga denga routsvene iyo nzvimbo yakanaka ndinoenda rini kwai. Hapana musoro kudenga
hakuna nokufa kana chikomero iyo yakanaka ndinaindarini kwairi panopatikere matumba enyika musha wechokwadi tinawo kudenga iyo nzvimbo yakanaka inoindarini kwairi. Ndawa moyo wangu uchitambudzika kuti ndigare nyangwe ndachembera sekuru vangu taiwirirana ndiri mwana wawazanzi yavo wamareri mapinga sekuru vangu wokupedzisira taiwirirana nasekuru vangu vaindiitira zvese uye ndinokumbira kuti vasandikangama vakuru ziya zvavasekuru vamusandikangama vana sekuru kuti dusai wabuya unoda saka ndatenda ndavonga ndinotenda sekuru vangu vazononga pano usingaindi oko kunyanya ukashamisira go you go maziwaka you go I understand mune zvigaro zvinoita zviviri zvitatu zvikuru kumusoro ikoko. Ndinokupai mukana uno kuti muzvizivise muchitaura zvose izvo kuvanhu kuitira mangwana kana tasangana nemwi kuChinhoyi. Ndatenda. Maita enyu Master of Ceremony, uremekezo rwangu rukuru ruri kuna mambo vedu venyika ino yedu vanonzi vachivi vasvika panzvimbo ino. Hei, ndazva kudada nazvo chaizvo. Nditendedzei vemhuri yangu
kuti ndipe kuremekedza kukuru. Ndinoziva munoti mumiriri wedu wapresident vari chairman zvakare, tinoda kuvapa ruremekedzo rwavo. Sekuru vangu vandiodhera zvikuru GD Hungwe vari seneta, tiri tose museneti nasekuru. Ndinoda kuremekedza tanzva muzviti wedu wauya tinaye panzvimbo ino, vana baba vomusha uno, vana mai vomusha uno. Ruremekedzo rwangu kwamuri mese nokuda kwenguva handichadokonyi nzvimbo nenzvimbo, ingonzwai kuti maremekedzo. Ini ndinonzi Joseph Chirongoma, ndazvarwa muno muvhurino panzvimbo ino yatiriyo ino, ndio mamuna baba mandakatumbuka ndiri. Nouzoenda kuchitombo rwizi uko nenhau yamapurazi nasekuru wangu agarakara nokunogara ikoko. Ropa redu roushe rongoramba richingotevera. Ndasvikawo ikoko neni ndakapinda mune zvematongerwo enyika, ndapinda mune zvematongerwo enyika nokukwira nokuenda muprovince, nokukwira nokuenda kucentral committee, nokuenda kusenate. Ezvo ndiri senator weMashonaland West Province iyose zvayo. Hama dzangu ndategai senguva yapera ningodimbura, ndiri mwana wenyu womuno. Baba vavutete ndaona ndakura ndoita kugrade 7, ndakavhunza mambo ndiani, mambo wangu ndiani? Kai vavutete ndiwo mambo wako. Nokuinda kwachivi kunotora chitupa chinotaura kuti sabhuku dzakava chief Hutete. Kati ndiri wemba yousheka iyi. Regai ndidade ndichiti hama dzangu, pano patauya kune umwe mutauri ataura pano, togara chedzi vamhari varungu ndaizvibvunza kuti zvinorevei, asi ndazwa kuti kwaiva nenyanzvi yaigona kuturikira chiraparapa. Saka tiri varungu zvakare nokuti chiraparapa tigona uchinzwa. Ndine urombo zvikuru vana baba nanamai, kurasikirwa nababa. Ndanga ndichiuya ndichiona baba, ndanga ndichiuya history dzose dzokuno sezvindakakurirawo, nguva nenguva ndanga ndichiuya. Mukoma wangu takawira apa navanin'ina vavo namai Everett mudzimai wangu mukuru, ndanchi ndikauya kuno zvese zvinodiwa kuno, nzvimbo dzese dzakamira sei, ndakakwanisa kufamba chivi yose ndikaiona. Ndinoda kutenda mashoko mazhinji ose ataurwa navamwe, handichagoni kuti ndadzokoroni, asi kutenda kubva kuvafundisi vedu. Vataura mashoko vana baba nanamai anokosha, okuti asina kubata awasarira, imhaka yako wasarira. Regai ndinde pane rimwe shoko rangu. Isuka vokwachivi, mama vokwamambo chivi, tisu voho munyika ino, tisu vamhari vana vachivi, iwo mashoko makuru vanhu. Ndaingoda ngoti mambo aripo, ngavazvinzwe vanhu kuti isitirwa kwachivi. Mambo nditendedzeni ngoti vamhari dombosimukai timboona, nana masiva ndaingosimukai timboona, nguva diki diki nditendedzeni master of ceremony. Mungoona, tarisai muone mhuri yavamhari mambo, tarisai mhuri yenyu kuwanda kwayakaita. Gara zviri pasi nenguva diki diki, master of ceremony akundichonya. Vana baba nanamai, baba vedu ndanzwa kuti vapuwa ugamba vana mai navana baba. Haungopuwi munhu, unotopuwa nechawakaita, asi kuchiita kwacho unochiita uri mumusangano, uri mugwara romusangano weZANU-PF. Saka senhengo yeCentral Committee nditendedzei, ndingoita slogan yokuva pamberi pene ZANU-PF. President iti Mnangagwa woye 2023 maita yenyu shoko iro ranifadza. Vana baba nanamai, ndinoziva zvigaro zvokusiyana,
handichadi kuenda mberi mashoko angu master of ceremony ndangokanda mashoko ndiri mwana wenyu atenda kutete vari pano kufa kwehosi inosiya imwe pamusoro iyi baba vavatungwa vandaona pano pamusoro iyi mudziti vedu vataona vauya pano navavavuya navo vose ndoti pamusoro iyi ndino urombo vamwe vangovosvika handina kuziva kuti vasvika ndivanani ndino urombo ndoti pamusoro iyi vakuru vose vauya vachibva kumwe kuuya kurufu rwababa vedu wakakura kudai ndoti pamusoro iyi beduwe ndanga ndichidza kutaura kwavachida vanhu vachitesa pamusoro pababa panapa ina handina kumboona she wakanyorova sashe watanga tinaye baba vapfuura panapa handina mbosangana nazo sakanzela vanga vakasununguka kumwana muduku kumwana mukuru kuharahwa nechembere vakasununguka handina kumboona kusununguka kwakadaro hama dzangu kana tichiti kurashikirwa uye kuti zvotofanira kuziva ndizvokuti munhu wakanaka fungai kuti vanga vachiti kana vamboripisa munhu kuti iwe une mhosva kaiwe waita mhosva saka iwe watora mukadzi womunhu mombe nhatu voti vanhu vasani vasumuka payoti chirega yabvise mbiri chirega yabvise mbiri ungadziwanepi she wakadaro haawanikwi asi wanga achingowanikwa pano muno mautete ndo mamuchingova nashe vakadaro kana dziri dzimwe mhosva idzi wanga uchiregerekwa zvamuchose kusambobvisa nyangwe shere nekuti usazvipama kana dzakakura voona kuti hazvingazonaki havangazogarisani zvakanaka ini ndinoona kuti zvokwadi havazaigara nokuti nyangwe varoi havadi vanhu vakanaka ndinoziva nyangwe mukati medu muna varoi ndinoziva hazvigoni kuti pashaikwe muroi pano zvingaita sei hazvigoni saka havafariri vanhu vakanaka asi mwarivo norumwe rutivi mwari haadivo vanhu vakaipa kuuya kwaari iwe neni tinoonekwa tichiramba tiri panyika pano totofunga kuti kwai tinodiwa namwari unoshaya kuti ndotora sei munhu akaipa kudai asati atendeuka wotoona mwenzo kuti ndasigwa kuti ndinoshamisa asi pakuipa kani right zvino ava zvokwadi havazaigara nokuti asi kugara vakagara zvavo bva munhu anga achitaridza rudo navanhu vaanobata ushe hwakadai tinongoti kuno vanorutora taridzai rudo sorudo gwaguna babava vanga vano rudo navanhu vavo zvikuru haiwa ndingakupedzerai nhambo yakawanda ndoziva kuti tine basa guru ratakatasana naye riri mberi ndinoda kutenda kuuya kwamaita tinokutendai mose tinokutendai zvikuru nyangwe ndisina kuinditende vanhu raaregai ndikutendei nokuti kuuya kwamaita kunofadza nyangwe kuri rufu asi zvinofadza ndatendanga tete
ini ndiri kanzela kuward 4 kumhiri kwaShiku tiri muMidlands. Savavakidzani takanonoka kuva nechipatara. Chipatara chikava chopabutete. Vanhu vanga vachiti kana vakabva mumhiri maShiku vonzi muri vaedzi hatigoni kunyorai mabhuku. Asi waivoti kana kuona vabutete vari kuvanzi nyorai vanhu ava mumabhuku. Vavakidzani ihama dzedu ipapo tarashikirwa ndatete. Kuru chaizvo kumhuri yekwabutete nekurasikirwa kwamakaita nababa. Isu sehurumende takarasikirwawo navashe vanova munhu watanga tichibata naye kwenguva yakareba tine urombo. Asi ndoda kuti nditaure ndichiti rufu murayiro waMwari. Mwari unopa munhu kunyika kana kuti kwatiri chikwereti. Kana munhu akazotora kana kuti akatevera chikwereti chake akatora zvavanga vambokupai, hatipi munhu mhosva nokuti ndizvani ndizvavo. Zvinhu zvinozikamwa chero magwaro kuti munhu wakabva kuguruva unodzokera kupi kuguruva. Saka tingagwadziwa hedu isu vanosara nekuti munhu watanga tinaye tikwanisa kunge tichionana naye, asi Mwari vaita kuda kwavo nenguva yavo yakakodzera havatongerwi. Ndo nguva yacho yanga yadini yanga yasvika. Saka mukuchema kwatinoita tinofanirwa kuchema tine tariro tichiziva kuti Mwari havasi benzi. Mwari vanoziva zvavanodini zvavanoita. Asi kuda mashoko atinongopa okuda kusimbisa kumhuri yekwabutete ndekuti ndofunga murume uyu sematauriro achazoita pamuchazova nhoroondo dzakasiyana siyana, munhu wanga ari a pillar of strength kana kuti munhu wanga ari musimboti wemhuri, wanga ari musimboti wehurumende nenzira dzakasiyana siyana dzatichazonge ndodoma machange ndichidini ndichitaura. Saka tinokumbira kuti chitambe ichocho kana kuti legacy yasiwa nemufi ienderere mberi. Nzvimbo ino inzvimbo yanga yakabatana panyaya dzekugarisana pachivanhu, panyaya dzebudiriro kuhurumende, panyaya dzemusangano sezvamambova zvitaurwa weZANU-PF. Saka tinotarisira kuti zvido kana kuti zvanga zvichiitiwa kana kuti maaspirations omufi zviga zvake zvanga anazvo vasara mune chitambe chikuru chokuti mutore basa rake kusvika paaifanira kunge achisvika. Kuda ndo mashoko andati nditange nawo ekunyaradza ekukumburana nemhuri yekwabutete panguva ino yekuchema. Pachinguva chino kuda regai ndichitaura ndichiti ndofunga ndambotaura navazhi ndichiti mangwanani fanai kuita ma-speeches kana kuti nhaurwa dzose dzakasiyana siyana kusvika patinozosvika. Isu tati uyei nguva yafamba ndofunga vemhuri vanonyatsa kuzviziva kuti pane chikumbiro changa chakaitiwa asi chakati nonokei kuitiwa hachina kunge chadaridziwa nokukurumidza. Saka kusvika patazogara pano takadogarapo ndopazouya mhinduro yaita zvekutumidzirwa pafoni. Saka ndofunga munoona nemasaisai edzanga radzimba tinawawo network yedu haisi kufamba zvakanaka. Saka declaration iyoyo yekuti baba vaitwa liberation hero yasvika ndava naye pafoni pangu. Pandichazenge ndava kuita keynote address kana kuti ndava kuita nhaurwa yangu huru ndakamirira Minister of State, ndichazenge ndichidini ndichikuverengerai ndichikurukura nemi ndichikutsanangurai kuti zvinoreva chii. Saka pachinguva chino maona ndapuwa chitanda chezhowezha ichi chandabata panguva ino. Zvinoreva izvo kuti program kana munhu achinge apuwa status iyoyo uyezve nekuva vashe munhu wehurumende, saka inonzi state burial kana state assisted burial. Saka iko zvino tapuwa isu chitanda program yedu ichatanga nematambiro achakudzidzisai kutevera kusvika tasvika kumucheto kwatichazoita handover back kuchurch together nepresident yenei
vezn vaita challenge kuti havachakwanisi kunge vanesu ndakonegwa naminisa vachitaura ivo kuti declaration yanonoka kuitiwa. Vanenge vachifanira kuti vazogara pasi votsvaga fuel, votsvaga chikafu chokubikira vanouya nekufamba kubva kumasvingo. Saka vati nhambo yadini yaenda, saka tichambopfuudza basa zvakaita saizvozvo, asi status yavo haichinji nekuti masoja azokona kuuya, asi the status inongoramba iripo nemabenefits avo anongoramba aripo. Tine urombo chose semhuri. Kurasikirwa kwedu kunotipa kushungurudzwa chose, asi tine rugare rwokuti sekuru vedu vashe vazorora, nokuti nhovo haingararamisi munhu nokusingaperi. Mwari vatonga sokuda kwavo. Vashe vakutete mhuri yavo vamwe vambotaura, ndane zvishoma zvandoda kungotaura. Vashe vakutete vanga vasiri vashe vokutonga, vavari vashe vokudzidzisa. Vashe vazhinji, madzishe vazhinji vanotonga. Saka ava vanga vari vashe vanotonga, nyangwe mukauya vanodzidzisa, waita mhosva vanokutonga vokudzidzisa vokuregerera. Ndinorangarira rimwe zuva tichitonga, takatonga vamwe vakomana vatatu vakabatwa nemhosva yavakanga vaita. Vakomana vacho vakange vataridza kuti havana mari yekuripa, asi vakabatwa nemhosva. Tikamisa mazuva okuti vaobhadhara mhosva yavo. Vainda tava pano pamusumha, tava kumwati, vakutete vakati, vakomana, imi vanhu vaya munoona here kuti vangawana mari dziya? Alright, so ndoita imwi sedare ndokupai mari dzamava chacha. Takabhadharwa mari dzedu sedare. Vanhu vakatumirwa mupurisa kuti chisununguka henga muchina mhosva. Hazvigoni kuitika. Vanga vari munhu usingai wakanaka koga, wanga vakadopfuudza kunaka. Asi dambudziko rava kutete, nyangwe vakarwara sekuti vazhinji vanoti kufa inguva kana kuti rufu haguraku. Vakutete vanga vane dambudziko rokubudirira kwenzvimbo yavo. Kana kune chinhu chingaitiwa nevanhu vakuru vauya pano, vauya kuzochema vautete, kuti vautete mavachema, zadzisai zvavafa vachishuvira. Chokutanga chati chinetsa vautete iwadi inokuti ibude. Ino nzvimbo ine yavo ndovoga Zimbabwe yose ishe vakaberekwa nomwe ishe wadi. Chinhu ichocho chakavabaya, nanhasi vafa chakavabaya. Chechipiri, vanga vakatarisa kuti muno muve nesekendari. Sekendari ika-applyiwa. Takaberekana nakansela tikaenda kwana DA, kwana chief executive, kwese ikataridza kuti wadi yo, chikoro chabuda hachina kuziva mavutete. Vafa vakagwadziwa naizvozvo. Kana kune chinhu chingaitika, vakuru vari pano mauya kuzoona kuzochema vavutete, vari mumaofisi, chamungaita kuti vachema vavutete zvavakafa vachishuvira zadzisai. Nokuti zvinoitiwa naMwari, Mwari vanogona kuti dzimweni nguva
vamwe vanenge vakadzivisa vakavhara vachidzivirira uyu wafa watozorora but iyeyevo wakadzivirira nounovharira nguva yokuzorora kwake inosvika vanhu zvawakanga wakavharira zvigobudirira. Mwari wokudenga havavharigwi, Mwari wokudenga havadzivirirwi. Mwari ngavatiitira zvakanaka. Regerai ndimire pano. Tinotenda nemashoko abva kuana akamirira mhuri ataura mashoko ane udzamu. Nguva ino ndoda kuisiya kuspeech yatichapuwa na Honorable Tongofa. Honorable Tongofa. Yoti pamusoro baba vachini, pamusoro yutungamirire vhotse kuri pano, pamusoro mhuri yokwaukete. Ini ndakamirira musangano weZANU-PF unouyawo chitema itine nhamo dzaitimira idzi. Ini ndakamirira musangano weZANU-PF ndakamira ndakadai ndiri secretary for administration kumadzimai. Panguva ino ndaongorora pari pano ndofunga ini ndakati mukuru. Ndauyawo ndakamirira ZANU-PF tina vazhinji vavasvika pano. Okutanga ndaida kuti vamuruke muvaonewo vaya kuzochema ishe wetu baba vautete. Ndingangoti ndotanga zvangu napanapa. Avanetwa amai Marange vakamirira ZANU-PF vari kuprovince asi vari muno mudistrict wokwaChivi. Vari sure kwavanetwa amai Gude vakamirira futi madzimai kuprovince variwo muno maChivi kuChivi North. Vari sure kwavo ndi mai Nyuke vakamirira province. Ndozoti pana vakuru ane nyembe dzakawanda asi panguva ino ndichavasumudza vakamirira mayouth edu nemwana wedu wechidiki womuno maChivi ari kuprovince anetwa Godfrey Mukungunugwa. Zvimwe zvigaro zvichauya zvichataurwa hazvo. Ini ndinotanga ndichiti baba vautete ndakavaziva kwaane kwenguva. Ini ndiri chizvagwa chomuno ndichizvagwa pajenya pamapurasi pamvere. Baba vautete ndemwe mbiru yanga yakatisimbira kumusangano wedu weZANU-PF nenyaya yokuti baba vanga vachiziva zvinodiwa nenyika. Vanga vachivapa utongi hwoushe vakabata kumusoro kuno. Misangano yose nemitambo yose nezvese zvaitika muno mudunhu redu rokwaChivi ndaigwana ndichisangana navo baba vakasununguka. Saka somusangano weZANU-PF tichiuya pano tava nokusuwa chaiko kwokuti isu seZANU-PF tiri kutorerwa vanasoro jena vedu mbiru dzedu dzinga dzichititungamirira dzichitipira kunyange kuivhu romuno maChivi vokuti vanga vachikumbira vachidavirwa. Pane zvezvo vanga vachiita. Tinoziva chose kuti rufu murayiro waMwari asi unosiya vanosara vachichema vachigunun'una. Ndakamirira musangano ndaichionamata nokutenda kuti tichawana umwe woushe hwakautete uchapinda nomumatsimba ababa kutungamirira musangano, kutungamirira nyika, kutungamirira vanhu sezvanawo wachitagwa naugwadziri pano kuti baba vanga vachitonga vanounyoro vanga vasiri baba vanotonga vachikacha kana kuuraya. Saka inini ndinoti tasuwa chaizvo uye tava kugwadziwa tatoregwa baba vanga vachitungamirira. Zvizhinji vakuru vedu vachauya tazotaurawo. Resident Minister vachauya ndivo vanotitungamirirawo kusangano redu reZANU-PF vari chairman weMasvingo province. Ndinoda kuti vana mai nana baba nevana vemhuri yomavautete hamusi mimoga matorerwa nesuwo nyika tatorerwa tatowana nezvozvo. Tinoda kupa kutenda kumamukuru wedu ndohwani kuti maudzwa kuti mapepa hana kunge afamba sokufamba kwakaita nedaku kuti nenguva nezvifambiso zvomuchadenga. Taiti toshuvira kuti pfuti dzirire asi zvisina izvozvo matozwa kuti pfuti dzicharira pano. Baba varemekedzewa gamba. Kuremekedzwa gamba hakungopuwi munhu woga woga unenge akangoita munhu nje. Kunopuwa munhu unotarisiwa mafambiro aakaita nomusangano, mafambiro akaita pamabasa ake,
ndio zvimwe chete zvacherekedzwa pana baba vautete vakaonekwa nemusangano weZANU-PF kuti zviro kwadzo vanokodzera kupinda mumagwaro enyika kuti ndio imwe yehiro yomuno medu kwatini. Ndinoda kuti mimi vanotema ngatitemei tine tariro uye ngatigone kunyaradza vana baba nemhuri zvakanaka. Ndatenda. Asa kuti hurumende inge ichikwanisa kuita shuviro dzayo dzose dzakava dzatinoziva mazuvano. Nokuti mazuvano tinoziva kuti tinotungamirirwa nemapolicies ehurumende anova atinawo mazuvano. Nofunga zvakaita sana Vision 2030 ndo zvinhu zvatinazvo zviri kukurudzirwa nehurumende kuti inge tichiita. Saka mabasa ose anga achiitwa navashe akanyogwa mubumbiro ravo remutemo reTraditional Leaders Act anga ari kuzadzikisa kunoda kuinda hurumende. Ndo chimwe chinadati nditaure. Saka chimwezve chinhu chokutanga baba vautete ndofunga vanhu venharaunda, vanhu vemhuri munopupura pamwe chete neni kuti baba makavaona vachitambudzika nemumbiri kwenguva yakareba chaizvo. Ndaitaura nemwana wavo unova ndiye watanga tichanda naye nguva nenguva kuhofisi. Aitaura iyo kuti baba vanenge vanga vachovha makore anokwana kuita mana vachinetseka nenyaya yecancer of the bones. Aita panyika ataugwa aya kuti tochi iyoyo ngaichiramba iri mudenga isadzikisiwa kuitira kuti vanhu varambe vachivhenekekwa semavhenekeko anga achiita baba vachiri vapenyu. Kana mukasabatsira kuti mabasa avo avanga vachiita aende mberi, zvinangwa zvavo zvavanga nazvo zvinde mberi, mweya wavo hauzorori kunyange pavanenge vari. Ndofunga tambowa zvichitaurwa izvozvo. Baba vautete vanova vanga vachinzi Elia Zindonda vakatisiya musi wa9 March 2020 pai zuva ranga rava kunovira ma6 o'clock. Panguva yavafa ndo panguva yatanga tichinyaya kutovada chaizvo. Sei ndichiti kunyanya kuvada? Inyaya yekuti ndofunga tose tinoziva kuti tiri muhurumende tsva inonzi pachirungu new dispensation ine zviga zvayo zvakawanda chaizvo. Vana Vision 2030, vana transitional stabilization policy, urongwa hwehurumende hwebudiriro hwekuona kuti takwanisa kugadzirisa ukama hwedu nedzimwe nyika, takwanisa kuti nyaya dzezvikwereti zvedu zvidzikire, takwanisa kunge tichishandisa mari yedu yomuno yatinoti local currency. Saka apa ndingodoma nepafupi zvimwe zviri muurongwa hwehurumende. Saka madzimambo, madzishe savashe vatiri kuviga pano nemasabhuku, vanhu vari muhurumende. Hurumende inotangira kumasabhuku, ndivo vanhu vanotanga kuronga budiriro yenyika. Nonga tikatarisa pavillage chaipo chaipo ndo panotangira nyaya yemavillage development plans. Toda chibhurani, toda tsime nezvimwe zvakaita seizvozvo. Zvinozokwira kuinda kumusoro kukanzuru kwazvinonogarigwa mumakomitees akasiyana siyana. Asi budiriro inenge yatanga kupi? Inenge yatanga kuno kumusha. Saka iri ndio rimwe rebasa ratinocherechedza kana kuti ratinorangarira ranga richiitwa nababa vautete. Ndinodzidza kuti vautete vanga vari munhu wakachikurudzira nyaya yekuzvibatira, nyaya yokuti vanhu ngavaite maprojects. Wanga asingakurudziri ndo wauchinzi muchakabva nyaya yemadhona vanga vasingaidi nekuti yaikurudzira nyaya yehusimbe. Vanga vachida vanhu vanoita maprojects avo. Rinongova donzo rimwe chete nehurumende yedu yatinayo yokuti vanoti ivo vanhu tofana kuva self reliant, kureva kuti tofana kunge tichizviitira tichizvibatira maprojects edu. Ndofunga munhu unokuda, munhu unokupa chirezo chehove, nekuti kana munhu iyeye akaenda unokwanisa kuinda kudziva kunoredza hove. Asi kana ukapuwa hove, kana hove dzikapera, munhu uye akaenda wadogadzira dambudziko mauri, unogona kupedzisira watowambafa nekuti wajaira zvinhu zvinodini zvinonaka. Asi murume wevetapo wanga achikurudzira nyaya yemaprojects. Mukatarisa nhoroondo yake kwandabva nekwandichaenda, muchaona kuti wanga ari munhu
uri entrepreneur kana kuti unoda zvemubato yamavoko, nekuti wanga ari munhu unonzi wanga ari mabhizinesi sezvamuchahamba muchaverenga. Vautete vanonzi ivo vanga vari musoni, munhu unosona tailor, ndo ranga riri basa ravo. Basi wanga ari muzvina bhizinesi, vanonzi ivo vane zvitoro zvavanga vachitova nazvo kwaDhewa nekwamazviwa kuzvichava nedistrict. Saka uyu mucherechedzo womunhu wanga achishanda nesimba, kana kuti watingati pachirungu hard working, mabasa avo anga achikurudzira vanhu kuti vange vachidini, vachizvibatira. Vanonzi munguva yavo yekurarama vakaita zvidzidzo kana zvidzidzo zvemaster farmer training zvekurima izvi. Vanonzi ivo vakatowana migove yakawanda chaizvo panyaya dzezvekurima ipapapo pamamaster farmer prizes. Vautete vatiri kuchengetedza nhasi vanonzi wanga ari munhu wanga achihla Mwari, munhu wanga achinamata. Ndofunga vazhinji vedu ina hangu handindi kuchechi asi ndofarira chechi, asi ndoziva zvomubhaibheri. Ndofunga mubhaibheri munotaurwa imo kuti kwai kuhla Jehovha ndokuvamba kwezivo. Kozonzizve kana ukavaka pasina Jehovha uri kuvaka ndizvoka. Ndechikuwawo vanhu vachitaura zvandikutaura asi ndakambopinda uchechi kwenguva refu. Saka naizvozvo Vautete wanga ari renowned Christian. Ndofunga mavona mucherechedzo wanga uripo nekupupugwa kwanga kuchiitwa nevanoita zvekereke vanga vachitaura nyaya iyoyo. Chechi yavo inonzi iyo yanga ine Greater Harvest Church yemuno muZimbabwe, ndo yavanga vachidini, ndo yavanga vachipinda. Panyaya dzebudiriro Vautete vanonzi vane maprojects kana kuti vane zvinhu zvakawanda zvavanga vachiita muno munzvimbo, zvimwe zvokuti vamwe venyu living testimony kana kuti zvinhu zvamunotoona zvokuti tikaenda pazviri munogona kutopupura. Kunonzi panguva yavo ndivo wanga ari musimboti wekuvakwa kwekliniki yandaona yakanaka iri pakonapo, Utete clinic. Pano unozoramba inopupura handitika. Bridge from Kotozi to Utete clinic zvakaitika munguva yavo. Pane dhamu riri kubetsera zvipfuwo zvakawanda rekwaUtete. Pane chibhorani chinobudisa mvura inonzi Utete Boho. Pane bridge ndofunga ndo rataona pamhiri apo rinosvika paclinic. Kuisiwa kwamagetsi paUtete nepabusiness center nepachikoro chinonzi Utete zvinhu zvakaona upenyu panguva yavo. Saka zvinopupura pachena kuti wanga ari munhu unoshanda, wanga ari munhu unoda nyaya yebudiriro. Mukatarisa hurumende iko zvino sezvandakotaura kuti chinangwa chedu chehurumende chikuru kuru inyaya yevision 2030. Inyaya yandataura iya yekuona kuti panoita economic revival, kureva kuti nyika yedu inodzokedzana payanga iri. Zvikwereti zvedu zvinofanira kudzira, tinofanira kuva neukama hwedu hwakanaka nedzimwe nyika. Saka budiriro iyoyo inotanga kurukwa pasi pokutanga patati isusu ndo panotangira panotangira hurumende. Saka murume uyu wanga ane donzvo rakanaka, yanga iri mbiru sezvambotaurwa namai Madzivadondo yebudiriro. Zvinoonekwa nezvandiri kutaura zvamuri kuva zvichibuda munhoroondo umu. Muno munzvimbo muno kunonzi ivo kunyaya dzezvekurima izvi vanga vachikurudzira zvakare vanhu kuti varime mbeu dzinoindirana nenguva
ndofunga tose tinoziva kuti iko zvino nyika yedu haida kumira zvakanaka panyaya yekuchinja kwemwaka kana kuti yatingati pachirungu climate change. Saka mukana wapurezidendi chero pavanotaura, chero first lady vanotaura nyaya yekuti iyo tofanira kurima mbeu dzinokwanisa dzisingateti zuva, ava kunzi pachirungu matraditional grains, hachanzi masmall grains. Zitaura kuti masmall grains raiva nokushora mukati, zvaita sekuti zvimbeu zvidoko zvisina mwero. Saka iko zvino anonzi matraditional grain, kureva kuti mbeu dzedu dzechinyakare. Saka vanonzi ivo ndo zvimwe zvavanga vachikurudzira izvozvo, uye vanga vachikurudzira nyaya yekuchengetedza zvipfuwo zvinoenderana nenzvimbo iyoyo. Izvo ndinozvibvuma nokuti pandakatanga kuuya kuno takaita field day apo tina kansela vedu vari pano vahungwa yembudzi, vanhu pavaita pass on. Saka ichocho kana kuti maitiro iwawo anoratidza kuti leadership kana kuti utungamiriri kana zvinhu zvakaita seizvozvo zvichiitika munzvimbo mavo, zvinoreva kuti zvinhu izvozvo zvinenge zvine tsigiro yavo. Uye munhu wanga achikurudzira nyaya inokurudzirwa zvakare nehurumende, tiri kunyaya dzezvemvura nenyaya dzezvimbuzi, zvekuti pari zvino tinofanira kunge tava umwe neumwe nechimbuzi chake. Nyaya yezvimbuzi inotibetsera nyaya yekuchengetedza utano. Nyaya yezvimbuzi inotibetsera kuti tive a health nation. Ndofunga mukatarisa even president wedu panyaya yezvekuchengetedza utano apa, ndokusaka muchiona akati chishanu choga choga chokutanga kwemwedzi inonzi clean up campaign day. Zvanga zvabva panyaya yekufa kwakamboita vanhu kuHarare nekorera. Saka vatungamiriri vanokurudzira nyaya yeutano hwakanaka, zvakafanana nezvanga zvichiitwa navashe vautete, nekuti vatungamiriri vakasakurudzira vanhu kuti vave neutano hwakanaka, vanhu vanoparara. Kana vanhu vakaparara, utungamiriri hakuchina pokutsigira, nekuti pachishona vanoti nyika vanhu, kana pasina vanhu unganziti urishe, hapana, ushe hwako hunenge huri mumhepo, basi hunenge huchidini, huchingwenda. Saka vashe vanga vachikurudziravo nyaya yokuvakwa kwezvimbuzi, vanga vachikurudziravo nyaya yekuchengetwa kwezvipfuwo zvidoko zvinokwanisa kumira kana zuva ririko senguva iriko, family, nekumendena nyaya yemavalues emumusha, kuchengetedza chatingati chivanhu. Saka haugoni kuti ungachengetedza zvinhu zvechivanhu kana kuti nyika kana uchikurudzira zvinhu zvakaita sezvizvi. Ivo vanga vasingakurudziri, kuratidza kuti wanga ari a traditional leader wakadini, wakagwinya. Nguva dzavo vautete vanonzi ivo vanga vasingadi, ndoka izvi ndambozvireva zvakare, wanga ari munhu wanga achida kuti vanhu vabatane, unity. Ndonga mambozviwa maringe nezvanga zvichimbotaurwa zviya kuti maigona kuti dzimwe nguva mapinda mudare mavo. Ndonga mambozviziva kuti masaduni vane dare, madzimambo vane dare, tobva ipapo toenda kwamagistrate. Munhu waigona kuti kana munhu akapinda mudare make paitwa mutongo nemachinda anenge ari mudare, ivo vaizosara voti vodzamisa pfungwa dzavo. Kwai waigona kuva vochiti kana munhu ndaenda muti ng'ombe shanu ngachibhadhara ake mbiri, kureva kuti munhu wanga achihwira vanhu vanotungamira, inova kana kuti chinova chinhu chikuru chatinotarisira kumunhu unotungamirira, kuva netsitsi nevanhu vaunotungamirira, munhu wanga akadero. Nokuti pachivanhu zvinhu zvatinotarisira kunana mambo, kunana vashe, nharadada dzirimo tinozviziva, asi uripo munhu unogona kusvikawo padare pako. Tinoziva kuti padare pavashe kana kuti padare pamambo panosvikwa wakabatawo chimwe chinhu, haneno kuno munoti chimhanza nezvimwe zvakasiyana siyana. Asi vana mambo vanhu vane mwoyo wokuhwira, vanogona kusvika padare, kana kuti munhu achisvika padare voti mbuya vajerina nyaya yenyu ngaita uko, pasina
kana chamabvisa, nokuti vanenge vachiziva chimiro chemunhu iyeye kuti haana chaanacho. Nokuti vana mambo kana kuti madzishe, chero pavanogadziwa mashoko avo avanopuwa ndeyekuti hezvi chibatavhu kana achibatiswavhu kuratidza kuti zvinhu zvose zviri muvhu, masvosve, zvitambakukura, nherera, chirikadzi nezvimwe zvose ndizvani, ndizvako. Hakuna umwe waunogona kudini kuvapa. Asi uripo umwe munhu unoti wamoto akapinda mudare, mukawa chinzima vabudisa munhu iye mudare vasina kumbomutwara mbichana, unoti apa paboneka mwapa. Ndo vanhu vanotarisirwa kuti dzimwe nguva unofanira kumbodini, kumbochajiwa. Asi vana mambo vanoitawo dzimwe nguva dzavanoita chitsitsi nekuwira munhu urombo, ndofunga mazviwa zvichipupugwa apo. Ndo mucherechedzo wemutungamiriri uyoyo. Vautete vakazvagwa musi wa3 November 1928. Kurava kuti vanogona masvomu vasina kudhoropawo masvomu sezvandakaita. Munogona kuona kuti makore avo anga asvika pamapfumbamwe nerimwe, ndizvo ndakona mapfumbamwe handi makumi mapfumbamwe. Hayi, asina ndiri pedo ka 91 ndio makore avanga vanawo. Pamadzishe edu ngati nemadzimambo ndio vanga vakabata, ndio vanga vari mukuru. Saka kutungamirirwa namambo, nokuti tikatarisa vazhinji vedu neniwo ndogona kusasvika ikoko. Vashe vautete vanga vane madzimai maviri navasiya, Evelyn Utete naRuramai Utete. Pamwe chete vane vana vanokwana kuita 13. Vapfumbamwe vachiri vapenyu vanosanganisira vakomana vana nevasikana 5. Pavazukuru ndaona chero padeclaration pakangonzi several grandchildren. Hatina kukwanisa kunge tichipuwa namba iyoyo. Makazoiwana? Vakawandisa. Handimaona mwana wacho wataura. Pai vakawandisa. Havagoni kutovaverenga. Saka tokoti unaccountable. Right. Saka toda kuti titende chaizvo nemabasa akaitwa navashe vedu panguva yavanga vari vapenyu anowanda aitaura. Ndofunga ngatichiyambuka tabva pabudiriro. Liberation hero status inopuwa munhu pachidonongodzewa kana pachitarisiwa. Zvimwe zvandataura ndezvimwe zvazvo, asi pane zvikuru zvamawa zvanga zvitaurwa pano, ndopandoda kuti tichibata ipapo. Vanonzi muhondo yekusunungura nyika ino yatazongowana uya nakai, vakashanda basa guru chaizvo. Panguva iyi handimawawo chinzi vanga vari munhu waisona. Vanonzi vaibatsira varwi verusununguko nezvekupfeka pachena, nyaya yezvekutsvaka mishonga nekupa kuchengetedza security kuvarwi verusununguko. Vakashanda pamwe chete nevanhu vakaita sana Savimbi, Dr. Mao, Dr. Moyana. Vakashanda zvakare pamwe chete nevarwi vangu vakasiyana siyana vakaita sana Tasman Marashanye, vana Moses Chenjerai, vana Amon Ushe nevamwe vakasiyana siyana vatisingakwanisi kuti tingadoma namazita. Asi apa tangokupai vashoma vanoratidza kuti murume uyu wanga ari munhu mune chekuita nekusunungurwa kwenyika ino. Saka mabenefits kana kuti zvimwe zvakanaka zvatava kuona isu tava kusara tichifara ivo vaenda, zvinhu zvakabva mumavoko emurume uyu nevamwe vake.
kunonzi murume uyu wakararama pane imwe hondo yakabhuyiwa Gwemudzimure. Ndofunga handi muri kuzviwa zviri kutsigirwa kuratidza kuti murume uyu hasi munhu wokutamba naye, munhu mukuru. Panonzi pakafa vanhu vakawanda pahondo iyoyo. Ndokusaka muchizoona pakaitiwa application kana kuti pakaitika chikumbiro chakaitiwa. Ndonga handida kuzoverenga tsamba yakaitwa yechikumbiro. Handina kuona zvakakodzera nokuti ndaona kuti chine basa outcome kana kuti zvakazobuda kumucheto zvakazoitika. Ndokusaka president pavakakumbigwa nemasvingo vakamirirwa namunyori wandaona wakaita application iyoyo akamirira vamwe vavo. Ndaona vakanzi vatakavarasha ndo vakanyora vachinza kuhurumende, asi pfungwa idzodzo vagara pasi nevamwe vavo vanova imi vana vekuno vemasvingo. President havana kumboita pfungwa mbiri, vakagamuchira pfungwa idzodzo vachibva vadokurumidza kupindura. Nekuti mukatarisa hapana kupera kana 24 hours response yanga yadowapo. Zvinoratidza kuti munhu wanga ane mabasa akanaka anozikamwa. Saka kusaina kwakaita president kana kuti kuzonyora kwakaita tsamba yanga ichingova nyaya yeconfirmation nekurangaridziwa pavanga vadini kwavanga vaitiwa. Saka kuda ndo nhoroondo yangu yandati hama dzangu ndinge ndichitaura nezvenyu. Kuda chimwe chandingada kuti mungoziva kuti isu sehofisi vautete vakapinda pabasa rekuva Sadunu musi wa 22 September 1994. Saka kureva kuti zvodudzira kuti vanga vava vashe kuhurumende kwemakore 25 kana 25 pachirungu. Saka zvinoratidza kuti munhu wanga ashanda kwenguva yakareba. Saka naizvozvo ndosaka paina potaura ndichiti kuchema tingachema hedu sevanhu varasikirwa nemunhu wavanga vachiona kuti baba avo kana kuti vashe avo, asi pano panyika Mwari unoona zvakakodzera kuti vange vachibva nekuti vanga vapedza basa ravo pamaringe neurongwa hwavo. Kuda tirega ndichipendera ndichitaura ndichiti nokuti vamwe vanga vane mubvunzo kana kuti vashe zvavafa zvozodii. Pamutemo wechivanhu kutanga ndofunga mukatarisa pamutemo wehurumende chose chaunoita unotarisa chivanhu kutanga. Mutemo unototanga kutaura kuti according to the standing traditional custom of the area, kana pane chinhu chose chinoitwa ingava appointment inoitwa according to the tradition or the administrative needs of the community. Saka kureva kuti chivanhu nemutemo wehurumende ndio chinovaka munhu wataradzika uyu. Kana vashe vafa unotarisirwa kuti panopera nguva iri pakati pemwedzi umwe tingati zvosiyana nenzvimbo. Kudarika ndingotaura ndichiti pane nguva inonzi mumusha makasviba. Mumusha munozochenurwa kana vechechi vanogona kuita manyaradzo, vechikaranga vanogona kuti vachiita nyaya yekurova guva nezvimwe zvakaita seizvozvo. Saka vemhuri ndivo vanozogara pasi kana mumusha machena votaura namambo wavo, nekuti pamutemo section 8 yetraditional leaders act inotaura iyo kuti matraditional leaders emhando iyi vanobayirwa navashe. Vashe vozoendesa kuhurumende zvogumira panani? Pana minister welocal government. Saka vashe kana kuti vemhuri dzimba dzinogara ushe vanogara pasi. Vagara pasi
vachitarisa mhuri voona kuti mwana mukuru murume ndiye munhu unogara materera, unonyaradza mai nemhuri. Mai kana kuti vana mai vachigamuchiravo panguva inopiwa nehurumende inova 2 years yekuteerera, inotovapo pamutemo. Ndo panosarudziwa munhu uya ochipinda muhofisi, panozoitiwa selection. Asi selection iyoyo inenge ichitungamirirwa namambo nehofisi kwa-DA, vachinyora mapepa avo. Vanyora mapepa avo vanozoendesa kuhurumende, kuitwa appointment acting headman voskora mari yehurumende kwemakore anokwana kuita 2. Kana makore iwawo apfuura, isu tinodana mambo wenzvimbo iyoyo tochimuudza kuti iko zvino panofanira kuti pachigagwa pasi mochiita maprocesses anoleada to the selection kana kuti kusarudzo yepermanent kana substantive headman. Saka paitwa musangano, dzimba dzose dziripo dzotaura tsika yadzo yekugara, dzataura tsika yadzo yekugara, voita hurukuro yekuti imba ine chijana chokupinda vachitandisa tsika yavo. Tsika dzinosiyana nenzvimbo. Vamwe vanoti yafa yasiya mukono pachindevera apo, yavanoti pachirungu primogeniture, yekuti father to son. Vamwe vanoti sezvakaita kunana Bright Bridge mumavhenda, kana pava kusarudziwa mambo nguva yakwana, samagadza unodana vanhu vemhuri iyoyo, vanochiinda paimba pakavigwa the last chief or the last headman, because vanotora hozi yaigara mambo vochera mukati ndomuvaisa mutumbi make imomo, hozi iya yovhagwa yosungwa. Kana kuri kunana Bright Bridge vanobva vachipinda samagadza, unodana vanhu vochimira vakalaina, vanoda ushe vanopuwa mukana wokuti vainde vachinozama kuvhura dhoriya. Chero pakasungwa negavi, kana usiwo unopinda, chero kadai gavi racho haribvi, hapangosungwi necheni. Asi kana iye muridzi asvika unogara, chero pakasungwa necheni, akakusundidzira mbichana kudai, munoona dhoro richiti bheu, unobva achipinda mukati iyeye wasarudziwa nasamagadza nenhava, vochera guva riya. Vachera guva riya, vanotora marangwanda emufi oiswa munhava, vochikwira nawo mune rimwe gomo ririko kuBright Bridge kwavanogara ikoko. Vonopedza vhiki variko vachigadzana nekusimbisana, vozochidini, vozochidzoka pano pasi, mupuwa mambo wenyu, hurumende yodini yoita basa rayo. Right. Apa chandangokupirai muenzaniso ndenyaya yetsika yekugara. Tsika kana mukasaitevedzera yekugara ushe, zvinhu hazvifambi zvakanaka. Mumaona makudo achipinda mumunda achidya makatarisa, nokuti munenge musina kuita zvinodiwa nechinevhu. Kana kuti vanhu vanopera kufa mumusha nekuti vhuru rinenge rakadini, rakatsamwa. Kana tawanda ariyo unopinda ndiye unopinda, kwete Samson. Hama dzangu namashoko angu iwawa, kana ndamareva nokutenda, ndoda kuchisvika pandinoti iko zvinoda kudzokera program kukereke inochititungamirira pane zvinotevera. Ndatenda. We pray for the presence of the Lord to fill this place. Wapano hweimweya mutsvene nokunyaradza nokusimbisa vanhu venyu. Zita raIshe Jesu tanamata nokutenda masvika. Amen. Go on.
Santana.
Atifambei tirege kuenda kure, tichazotakura tozodano titakurira tichienda kumba kwatagadzira imba yehama yedu. Regai tipfuurire mberi tichimbirwa tichipedzisa vanhu vari kuona vari kutiimbira. Tive nesimba rokunyaradza vari mukutambudzika kupi nekupi nekunyaradzwa kwatinonyaradzwa nako naMwari. Usatya nekuti ndinewe, usavhunduka nokuti ndiri Mwari wako. Ndichakusimbisa zviro kwazvo, ndichakubatsira zviro kwazvo, ndichakutsigira noruoko rwangu rworudyi rokururama. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Unondivatisa pasi pamafuro manyoro, unondisesedza pamvura inozorodza, unoponesa mweya wangu, unondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Zviro kwazvo kunyange ndikafamba mupato womumvuri worufu, handitongotyi zvakaipa, nekuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nomudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Munondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Zviro kwazvo unyoro nenyasha, kutambudzika, kana nhamo, kana kuvengwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokufuka, kana njodzi, kana munondo, sezvazvakanyorwa zvichinzi, nokuda kwenyu tinourawa zuva rose. Takanzi tiri makwai anobayiwa, kwete pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida. Nekuti ndinoziva kwazvo kuti kunyange rufu, kana upenyu, kana vatumwa, kana vakuru, kana zvazvino, kana zvinouya, kana masimba, kana kwakakwirira, kana kwakadzika, kana chinhu chimwe chakasikwa, hazvigoni kutiparadzanisa norudo rwaMwari ruri muna Kristu Jesu. Mufundisi Mbedzi vanamati. Mwari wamasimba ose nezita raJesu Kristu, tinokutendai nokuti muri baba vedu
tiri pano isu hama neshamwari pakuonekana kariko kupedzisira nomutumbi wababa vedu. Tinotenda Mwari wamasimba ose zvino tichieresa nzvimbo iyi baba wakudenga yatiri kugadzika baba vedu. Mavacharindira maringe neshoko raMwari vakamirira kurira kwehwamanda apo vakafa vachifira munashe vachimutswa vachifanana naye vakuru navadiki. Tinotenda kwazvo nezita raJesu Kristu chitinyaradzai nokutinyaradza kwose. Mwari wamasimba ose mutiitire zvakanaka isu vapenyu, tirambe tiine chirangaridzo chokuti nesuwo tiri vapfuri panyika ino. Tanamata Mwari wamasimba ose nokutisimbisa, mweya mutsvene atisimbise nekutinyaradza kwazvo. Mazvita muzita raJesu Kristu. Amen. Simba